since Mwashanga achidimandala list ngatore list ndo mari ngiyanga reporta kuti ndoda list tezara kuramba ne list saka ngapiwe list utambira list range ndoranga chichiri kuti report yake ati unreported stage hiyo itaifura was list renyu mimika ndere kuti munhu akagara pachichajwa ndiro yotorwa anditi achichajwa chimwe chete kusvika tapedza but mukumunzwa kuti iye ari kuti iye handisi kuda izvozvo ini ndoda kuda sei ndodzorera mudzimai kumba kwavo nditore mwana wangu kuti kana wadzorera mudzimai unobhadhara damage ndokuto zvinotaura kana wadzorera mudzimai kuti hauchamuda unobhadhara damage ndora ndataura damage andakuudzai kana abhadhara damage musikana wobhanda sei wapply maintenance nekuti uye anenge ati mukadzi andichada wapply maintenance uye uchadyiwa mari yekubhadhara maintenance ndeyeupenyu hwese kusvikira mwana ane 18 years kana arega kubhadhara maintenance iyoyo uye anongodzokera uye anosungwa ndozviri ndozvinotaura mutemo izvozvo kuti tingobatsirana pachidingo kufunga vamai vamukurife apa tichiedza kutsvaga kuti kubatei kunzwisisa kwavo kunenge kushoma mbichana kana tichida kuita zvinhu zvokuti tibatsirane zvinonge zvinoenda mberi denodai matirira zvitaura mama nokuti matukiro avaindiita ndangotaura ndikutsvaga baba ndawapasamo ndakatukwa zvokuti pakatozoti pazofona vamwe sekuru pazoti ndataura natete vandazofonera namwe sekuru ndo vakazanga kusa mire nditaure navo vanzwisise ndira ndizvigadzirisa kurava kuti munhu wamukudzokera muchirifeya haini hangu andimboona kuti munobuda neanzaine zvinhu zvinofamba sori pamusoro nditaurewo sei vakadaro kozi taimboripota macases vanga vasina trust yekuti tinganzi tiri kuya kuno taimboripota macases kumabvuku polisi after atondirowa ozonzwa nyaya yongotsikwa yatsikwa anenge ozokudza zvozvo ndakabraiba ndatopa mupurisa mari yekuti nyaya yacho sei ivhava ndosaka vanga vasina kunzwisisa kuti chimwe muchifunga henyu zvamuda kuita nditi damage chaicheraona kuira $500 mambo vatokuisirai mumbedzo dziseidzodzodzi vaisa kuti munhu akuramba chii auramba mukadzi aikunzi kuroorana kungoroorana kuwirirana handiti yangaitoti pasi mvura madii so mambo vatokuisirai yakawanda vataisa izvozvo kuti ndo inenge yamari yekuita se ende mabuda ndibobvunzawo vabvisa zvinhu semutongo wamachaura hati mwana uyu anoda kubhadharwawo yake imari yekuchengeta mwana inoshadzwa kwamachisteti uye anogarisabvunzwa mubvunzo yaanobvunzwa voonori machisteti vochiona vega voita ongororo dzavo kuti vanopa mari kuti yabhadhare mwedzi nemwedzi kana arega kubhadhara uye anodzoka zvakare kuenda kumapurisa anotora mukomana wanomusoro mai vacho senzaiwa mwana wapinde kudzisana chaiko kuti kopaipe kuti kubhadharwa pacho kuti atambudza ashandisa sekuru Gemambo waite basa ravo. Mbai mambo basa ravo waite basa ravo. Zvinhu zvabuda mudani. Zvatongwa namambo zvapedza. Zvino zvakanaka kuyamisa kana kuenda. Ndizvo. Wakawaika tifambe naye.
right mukuru stadion ka tasara chiongorora nyaya yako chiizeyazeya nekutarisa zvinhu zvakawanda zvatatarisa dare ratambira chichemo chako chekuti mudzimai hauchada kudongobhadhara damage chete. So damage rekuno kudare imombe dzinoita 6, 5 dzinoenda kuna baba, 1 yeumai, idzo 6. Ukaita izvozvo wapedzera natezvoro wako wakwanisa kuti mwana akwanisa kudzokera, mukadzi wako wakwanisa kuenda kuna baba wake. Mombe imwe chete kana kuri kunzi wada zvemari zvinenge zvamune mawirirano atezvoro $500 kurova kuti $3,000 ndiyekudiwa yekubhadhara damage rako ubva wapedza. Mutemo wenyika unoti panoramba baba naamai paine mwana vanozoendwa kune mamwe matare asi dare rerino pakutaurwa kunzi mwana anogara sei, achararama sei, ati zvitemo unozvipi izvozvozvo amamwe matare kana azoda kuzozvita adzimai vako. Yeah. Senkwasha toda kuti uripete zvarambudzi baba vadzimai vako nguvadenza nguva kuno kudai imbudzi yavo yanovaripa zvipo pakunge 5 feet yavanongowaripa senkwasha. Ona zvazvaita wati havari kuyambarara bepa racho wabva waya nani wabva waya naro waibva kuti wafambisawo pasina vasiyero basa ravo vaiswera munhu vaita sei vafanira kuripa tezvaro. Ine zuva kuti ndatezvora vacharamba vatezvora kunoripa nemwana ukama hweya uchafudzika papa ucharipa tezvora mbudzi nemombe 5 kana wada kuti dzike dzemari unenge wakutaura ndare ndatezvora wako uira kuti mari asi mombe imwe chete $500 kuva $3,000 nembudzi yatezvora zvingaisa rini. Chekutanga chikumbiro choti mombe yamaprice ndoyangekura kuno kana kuda ndozvatotoita dzese dzatotonga nenyaya zvakadaro dzokurambana nemombe nechii ndio mari yacho. Hatichaji mombe yekudharo ine $100 tinoita zvakakura zvinobhadza mumari nharo ndozvatinoita. Mapuraizi emombe munomboshava iwaya munamo wanenge mombe 200 wange 300 kutochaja zvichienderana nemunhu kana wataura nawo kuti anodanga paanorinda akutaura naye. chimwe chibvunzo ndeyoti mombe dzizhinji dzizidiwa paperiod yakurasa mombe zozoriwa kuno mudarama topa mwedzi 1 atuenda kujanuary January unopa mombe idzodzo pana kudarama nembudzi yacho ende panguva iyoyo musikana haana kwanenda unogara kumba ipapo. Zvapera yatoreruka kana une chiva chidingo kutanga kutotapudza zvinhu zvinoitirwa kuno kudai noti mauya kuno kudai indizvozvo achikumbiro changu chancho chekuti dai zvaiita apa mumba pamangondirerutsimuisha vataura mombe ndatezvaravo asi utaita zvadari ndovataura mombe ndozvataura vari kuda padhameji rako izoti muromo ungotaura chete. Kana wakuroora muchirambana vanoda kuziva kuti ndokupedzisira mwana darudza ende tara kuzvitarisa zvakatochipa pane kutoroora chaivo chaivo kwelisti wadaona listi handiti wakakurenda mari palisti nemari atutora iko nezvatutora ito ushoma vanoda kutedza listi nyemba isemwe navadakutora listi rakakurenda vandoa mari atutora mana paishoma pane zvipa listi pa sachikasaimari kana mambokodwa January iko ndo kana ona imwe shoma yachoni ibva watanga kutotambudza
ndozvazvinoita mufana wotoshanda ushinga tapudza masiti yakatobatwa Richifambe ndakaunganirwa panza. tokurudzira unogara zvakanaka ivo vanzvadzi yavo muchimira kuti mari dzipera handiti hatikutukana hatitiri kuzvagara zvakaita zvakanaka hatitiri mbudzi imari yechamani $60. Udziyo nefanira kutotanga iyo. Esse é também. 560. zvomwe tunoita unodzora chenji Yakati mombe dzimwe tinoda kuzotsvaga dzimwe dziri Será? E daí, cena? Cena será? Wanyura acknowledge, one person acknowledgement of Bukumavu, you acknowledge Madira. sekuru pano panosainera Mwanafaji Jionga. Usually, I'm going to get back to this and sort of take this one. verenge baba marino verengo